DJ Holly unofanira kuposta nyika yese ione audio yandaisai zvazvinoita ndiwo unomachengeta maaudio iwayo achadiwa nemudirwa achaitwa inguva iyoyo unofanira kuiposta paYouTube pako apa woiposta nyika yese iona. Chokwadi DJ ndakabvisa flag yenyika ino yeZimbabwe. Hakusi kuda kwangu, mvura kusanaya ndini ndakakonzeresa kuti mvura isanaya. Ndokutaurira yaisiyo yanoposta ndoina 325 unoiposta iyoyo. Zvine zvazvinoreva DJ Holly, munotendwa naMwari, wenyu nebasa renyu ramunoita ndatenda. Greetings, and more greetings to you good people. My name is DJ Holly, and welcome to 2.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapu, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chionekwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana wanga wagara uri mugaro wepanapa dangokutenda nekuti ase nekukurumidza kubhadhara rent. Kune vanofollowa channel ino vakatanga kufollowa last year, if you remember well, paive nevamwe madzibaba vainzi madzibaba Johani vaiti vanotaura nezuva, vaiti vakabvisa Munangagwa pachigaro, vane zviprofita zvakawanda zvataiposta panapa. Nditika mukaenda mukanotsvaga mavideos yayo achiripo paplatform handitika, but vakazosungwa vaenda kuState House vachida kunoona mukuru wenyika kuti vamubvise pachigaro. mahwani chaiyo vakazosungwa, saka vakaita time refu vasiri kubatika, but ezvino zvaita sei vabuda ende vambowandisira message vakati DJ Holly nanga ndakasungwa. Ndo message yamanzwa kwekutanga kwevideo rino iri chitaura kuti DJ Holly nanga ndakasungwa, but ezvino ndaita sei ndabuda manje, ndiri kutoshanda basa, ndo basa riro riri. Kunitori nevamwe vanotosungwawo zvinhu zvakadaro zvinoita sei zvinowanika, even vemubhaibheri vaitosungwawo. Saka mazviona kuti pane vanhu vakawanda vari kusungwa. Ukangoshora, ukangotaura uchishoropodza hurumende, ukangotaura mafungiro ako nemaonero ako, uri kumva wasungwa. Havasi kumirira izvozvo, vari kuita sei vari kusunga handitika. Let's not forget Bishop Nyamakanga vachirimo futi muchitokisi, havasati vaita sei, havasati vapiwa mutongo wavo. Ngatirambe tichivarangarirawo, tiramba tichivaisa futi paminamato yedu handitika. Right now ezvo ndine message futi yabva kuna madzibaba ava yandoda kuti ndisiye panapa muchiteerera, muchinzwa, motaura kuti munofungei nemashoko ari kutaurwa nani namadzibaba ava handitika. Then tichazovauya nawo paplatform vonyatsotitsanangurira kuti vakasungwa sei, zvakanyatsofamba sei, uyezve plani yacho iri kuenda kumberi sei, zviri kumbonyatsofamba sei handitika. So ndo video randiri kufamba naro zvamanje, but ndisati ndaenda dangokuudzai nezvegwenzi rinonzi Phytomed. Gwenzi rePhytomed ndo gwenzi rekuti unofanira kugara unaro mumba zvamanje handitika. Ukaita musoro, ukaita mudumbu, ukaita musana, ukaita maronda asingapore, ukaita mafibros, ukaita cancer, chipi nechipi chirwere chawangosangana nacho, zvirwere zvepabonde zvese, gwenzi rinoenda sei rinorapa handitika. Saka kana uri kuSouth Africa bata namba
namba idzo dzakanzi South Africa idzo wotaura naFochi. Kana uri kuZimbabwe bata namba dzakanzi +263 idzo dzeZimbabwe idzo wotaura nemusikana anonzi Nyari. Vanhu vacho ndo vanhu vacho ivavo vanokuitira chi, vanobva vakuitira chi mudhiginyira wacho handitika. Saka ndisikatambise nguva, rega ndikusiyei muchinzwa mashoko echiprofita cheZimbabwe kubva kuna madzibaba Joani mawanai. DJ Oli murise. Ndine nawo yenyika ino. Zvakaita nezvekuti Mwari vane zvavanenge vachida kuti zviite. Zvinoita sezvinononoka asi pazvinonaka izuva rimwe chete. Vanhu vonakirwa nenyika yavo. Teerera unzwe Zimbabwe. Teerera unzwe. Ndinotaura nevanozviti ndiye mutungamiri wenyika. Kutaura kwandinoita kubva 2020 taamuna 2024. Ndiri kutaura ndichiti nyika ino yeZimbabwe hamusina flag. Flag baba Munangagwa ndimi wandiri kutaura. Ndoti ndimi president wenyika ino. Flag ndakabvisa musi wa8 December. 8 December ndo pandakabvisa flag zvokurwa ndi 2023 yandaitaura nezvenyu. Ndiri kutaura ndichiti kudenga kune mazano akawanda ezvakawanda kunoita. Musi wa8 December yanga iri musi weFriday. Indakati ndiri musi weFriday ndo zuva randinonamata. Ndini John Mubhabhatidzi ndakabhabhatidza Jesu. Chiri kutaurisa ndo baba Joani kana kuti baba John. Ndiri kuti makorokoto kana uchinge wanditendera kuti baba tisangane, nekuti tiri kutaura tichiti flag hapasisina muno muZimbabwe. Muri kuiona iripo asi hapasisina nekuti ndakabvisa. Kubvisa kwandakaita kukwidzwa kwaikaitwa 1980 indakaibvisa 2023 zvokureva kuti zvine zvazvinoreva izvozvo. Kutaura kwangu ndinoita sekunononoka asi zvine zvazvinoreva izvozvo. Saka ndiri kutaura ndichiti nyika ino yeZimbabwe makasunga musungiro wandakaitwa, mvura ndosaka isina kunaya. Ndiri kutaura tichiti kupikisana naMwari zvaanenge achitaura, mvura hamuna kuiwana, kupikisana nawe Mwari. Saka ndiri kutaura ndichiti andirambe flag. Pane flag nyowani yavapo ine khaki newhite. Khaki newhite ndo flag yenyika ino yeZimbabwe. Kusunungurwa kwenyika ino zvokureva kuti kana uchinzi muchida kutonga nyika ino, tiri kutaura tichiti skavha isina basa, nekuti makalazi iwayo ndakaibvisa. Bvisiro wandakaita zvine zvazvinoreva. Saka ndakabvisa makalazi ese ayaya asina zvaanoreva nekuti ndakabvisa. Saka ndiri kutaura ndichiti kana muchida kunzwa zvakawanda, pandaida kutaura nemi ndaida kutaura nemi kuti mundinzwisise. Saka kana pasina izvozvo zvokureva kuti hatifambei nebhora racho tione kuti achagowisa ndiani, imi nemi, imimi neni, nekuti inini munhu anonditoma ndiMwari Baba. Saka ndiri kutaura flag hamusina muno munyika. Flag yaivemo muno munyika ikhaki newhite ndo flag ino yeZimbabwe. Ndatenda.